imimi pane here zvamuri kuziva zviri kukonzeresa kuti vana venyu vaparare kubva kumudzimai? Chowani ndikuziziva. Chii chamakaita tisati taenda sekuru mutaure mega kana pane zvamune masirira sekuru anozotiudza? Inini chiri kushanda kumapurazi ndakaenda kwaChikoto. Ndakanopiwa kamutiko kwaChikoto ikoko. Kanga riko kuda kundisimbisa musha pamwe chete nekuda kuti nditore mukuru kumapurazi kwanga ndiri. Saka manje kamutanga kandaingogara nako muofisi yangu kandaipfeka. Saka musi wandikasiya ofisi yangu kuti wacho nemadzimai ndipo akabata kamuti kaema chakabva kwanzemo. Saka ndaanza anyangu akaita seyakarova. Kwakati anyangu ndakabata soti mushonga wangu waita serobatwa nemudzimai wangu. Tukaziya sekuru. Wadi mzukuru. Ziriko vakadiwa sekuru. Ziripo. Vakadi kunoko. Nokupeli mzukuru. Aiwa tinotenda. Zvinozvokumudhiro. Aiwa kutrene zvako sekuru. Handiti. Tinotenda. Wakanaka mzukuru. Tinotenda. Tauya kudare nhasi tiri kuona mune vazukuru. Semazuva ese kuno kutinogara kuuya tichiona kuine vazukuru vanenge variko. Ndizvozvo mzukuru. Vazukuru ava vari kutanga kuuya here kana kuti vakambouya? Vazukuru hakusutanga kuuya. Ishwa zuva ranhasi ndekechitatu. Ndekechitatu. Tichisvika pano. Tinotenda. Zvinoudza kuti dare riri kupfuurira mberi. Riri kupfuurira mberi. Riri kupfuurira mberi nokuda kuti vazukuru kuya kwakaita pakutanga kwakatanga kuya amai nemwana. Ndambudziko ravanga vanaro. Svika ndikagona kuvaita sei kuti ndigone kuvabatsira. Shuwa ndakaita nemo tichisanganidzira zvanga zvichisanganisa kuti zvaitambudza mwanasikana anga achienda kunguva kusingaperi. Shuwa ndakamubatsira, asi mushure mezvozvo ndakati ndiri kuda baba wechi wemwana wepapi agona kuuya pano kuti ndine zvimwe zvandaiona zvemudzinza ravo wakaberekwa baba uyu. Ndakaona ndikati aiwa muroora kwai handigoni kumutaurira zvandiri kuona zvemudzinza mebaba womwana uyu. Saka ndakamuti gona kuuya nani baba womwana waiwe gona kusvika papi pano ndiko kutanga akabva azouya chiviri akazouya nani baba womwana. Baba womwana ane shuwa ndakapanira matara ndichimutaiwa pamuzukuru ngongouya pano, asi nokuuya kwawaita pandatogona kusvika pano pane zviripo mapera kai uyezvo ndiwe hwani chete wasara. Kune munin'ina nehanzvadzi wamwe vakashaya, amai chaivo vakashaya. Uri kuziva kuti zviri kupa nekupi. Saka muzukuru sekuru handina chandimbozwa zviri kupa muzukuru ndokuda baba nyakubereka ugone kusvika nawo futi papi pano. Saka nhasi uno auya naye baba wake nyakubereka nyakutumbura ndigone kutekedza matare kayakatangira kusvika nepaachaperera tichiona kuti zvakamira sei. Asi baba avo vaitoramba iyani nematakafamba vairamba kuti handine kwandinoenda. Ndikamuti aiwa hazvinetsi handine zvandichakuitira kuti ugone kuita sei kusvika wako pano. Saka ndine zvandakamupa zvaakakwanisa kuti anokwanisa kunogara pamusha ipapo mumwera pamusha ipapo kuti agone kusvika nguva wake pano. Saka zvizhinji vachakutsanangudzirai togona kuona kuti ngabatsirane sei tipetere matara acho. Tinotenda. Regai titaure nevazukuru. Zviya vakatanga kuuya ndevapi zviya? Ndimi? Ndiamai. Uyu ndiye mwana wenyu wekutanga here kana kuti mune vamwe vangani? Vangori vaviri, ndiye mudiki. Dambudziko rakazoita kuti muzotsvaga sekuru rakatanga rini? Ataka kuna sekuru musikana wangu anga achibudite kusika anga achibuda pachikose.
kusingaperi. Saka ndokuzouya kwatakati tizobatsirwa kuno kusvika pari nhasi izvozvi zvitoro totenda nokuti pakapuwa mushonga akashandisa zvakabva tongoperawo. Ndosaka takazouya waindira kuzi nemudzoke nababa ndobva ndauya munauya nababa ndokuzodzoka watatawo nhasi. Musati mauya kwasekuru Amadu pane here kwamakwa makamboenda muchiedza kuti musikana abatsirwe? Kune kwatakatomhena kwakawanda asi hapana changa chichibira. Zvese zvandasinga hapana chaimboganuka kana kuratidza kuti zvidaitowedzera kumwe kwacho. Asi patakauya panapa patakangoshandiswa mushonga watakapiwa zvakabva zvatopera tongopera. Zvakatora mazuva mangani zvisati zvamira? Ndingangoti zve2 weeks. Alright. Okay. Mwanasikana ndizvo here zvokutaurwa namai? Chokwadi. Panguva iyoyo pfungwa dzako dzaifunga sei pawakanga uchiri kutevera kasingaperi? Ndaifunga baba nemunhu musingazivi. Saka akagenda abva nagadzwa nemukadzi wacho tikabva taya kuna sekuru vatapuwa mushonga abva zvatopera. Iwe uri munhu akaroorwa here? Handisati. Hausati. Alright. Aiwa, ndachida kungonzwisisa kuti zvakamira sei. Saka paukama hwenyu apa makamira sei? Muti introduce kuti ava ndiani ava ndiani? Paukama hwedu tirakamira takadai ava ndivo baba vangu nyakubereka. Uyo ndiwe mudzimai wangu. Uyu ndiwe mwana wangu first boy. Uyu ndiye second boy. Ari kunze ndiye mudzimai wangu? Ndiye mudzimai wangu. Uyu ndiye mwana wangu wekutanga. Alright. Achizosirawo. Alright. Ava ndi baba. Baba venyu imi? Baba wangu. Alright. Baba muri kunzwisisa chamaunzirwa kuno kwe? Mukunzwisisa nezvazvo? Kuti vana vada kubatsirwa pane zviri kunetsa? Hamuna kumanikidzwa here kuuya kuno? Kutanga manikidza asi ndakazoona kuti zviri pachena ndikuita pachena zvangu kuti handei vana vangu tinoona kuti zvakamira sei handei? Alright. Aiwa, regai tisiyire dambudziko tisiyire dare kuna sekuru Amadu. Asekuru, vari kupupura vanasikana kuti aiwa dambudziko rakanga riripo makavabatsira rakapora. Tinotenda zvikuru kwazvo nekubatsira mwanasikana uyu. Takudzorera zvekare nyaya kwamuri kuti saka iye zvinezvi vauya baba nemwanasikana vari pano, amai nemwanakomana wavo nemudzimai wake vari panapa nevana vakewo. Baba vari pano nhasi. Ndizvo zvemuzukuru. Tinotenda. Ina hataurira kudiwa muzukuru. Sekuru Amadu hataurira sei? Kudiwa. Asi chokwadi ndochandinoita sei? Ndochandinotaura. Mai ava vachisvika pano nemwana wavo mushwanga ane nguva achidhita. Asi vakafamba makawanda. Vakakoniwa dare ripi iroro kuti pagone kugadzika pamwanasikana. Changa chiripo ndechekuti mwana wavo musikana akadanana nemurume wemunhu. Saka akatogadzirwa nemukadzi wemurume uyo. Ndakazoona matara ndikati aiwa dambudziko ndinoita sei? Ndinoripedza kuti mwana wenyu agone kudzokedzana papi? Panzvimbo. Shuwa ndakavapa mushonga. Ndikati mushonga uyu munomunyikira mvura, kumubika bota, mukamushandisira mazuva mana, hazvizogona kuita sei? Zvinogona kuchinja mune mushonga zvakamira sei? Saka mushonga yamunoshandisa asi ndiri kuda baba wemwana uyu papi pano kuti tigone kuona kuti tingafambe tingaende kuti pane dambudziko randiri kuita sei? Randiri kuona. Handikwanisi kutaura rwakaiva. Asi baba mwana ndikuwana ndikuda kuti musha maakaberekwa murume wenyu, baba wake vane zvavakabata. Saka tokati vadzoke papi? Saka vakakwanisa kuuya nemurume wavo. Vasvika pani murume wavo, ndakapinda nemwe nematare. Sezvo ndagara taura kuti handitaure kudiwa. Chiripo ndo chandinotaura. Ndakataura naye chimuyambira musikuru. Uri kuona upenyu hwako ngoberekwa. Wasara uri mumwe chete. Wakambozvitsvaga. Ndikati dambudziko rine mwana wako.
wakamborutsvaga kwandakafamba pane chekuenda kutaiwa iye aisina mudzoka ndakaripedza nekuda kwokuti mwana wako ane zvaakaita sei zvaakaita asi dambudziko riripo pari zvino ndeyako iwewe nevabereki vako baba wako ane chakaita vakabata vari mumapurazi uko izvo tikada kuona mwana wako checheonzi mwana wako chemukomana che haana zvaanotomboita asi nawo iripo ndokuti inototi unokwanisa here kuti ugone kusvika nababa wako pano tigone kutekedza matara enyu nokuti ndiri kuona amai vakafa zvisina tsarukano hanzvadzi yako yakafa zvisina tsarukano munin'ini akafa zvisina tsarukano asi zviri kukonzera kubva kunani kuna baba sekuru nyaya yamataura ndainzva asi nawo ipo kuti baba kuti ndinzi ndinovasimudza kuti vagone kusvika pano havakwanisiki hamene mungandibatsirawo sei ndikati muzukuru ini chandaa kutaura ndechekuti ndodari kubaba vagone kusvika pano asi iwewe kana vada kuti asvike pano vanouya pano saka sekuru ndiri kutoda kuti vauye pano asi baba havabvumi ndikati hazvinetse muzukuru vauya pano sekuru amana ndine zvizhinji zvandichakuitira kuti ugone kuti baba wako agone kusvika pano ndikatora pachirana ndikamba kushoma ndikati enda unoisa mupi mvura unomwaira kushira papi paruwanzi wakushira paruwanzi toda kuti uzondiudza kuti zvamira sei shuwa ndakamupa kudaro ndobva aenda nemudzimai wake akanoita izvozvo saka nhasi uno wakafona zuva achinzi asekuru takuchita sei takuchiuya nani nababa rombo wachinditsvaga ndikati zvisinei zvichapupura vega wakupi wakumatare vakagona kutaurawo chi nyuma dzavo toona tingabatsirane sei nekuda kuti apa ndopane pane nyaya saka nhasi uno wauya nababa wake tinokumbira timbotaura nababa tinotenda tanga kusvika pano waine dambudziko remwana musikana sekuru wakamitirawo zvawakamitirawo dambudziko iroro rikapfuura saka mudzimai wangu paakanzi nasekuru da kutozoya panapa nebaba wemwana wangu nezvandaonawo zviri kusaidi kwechi kwebaba wemwana wangu ndopa wakandiudzawo ndikati angatisvike tichingosvikawo panapa sekuru ndobvaudzawo dzemidzinzawo mangu ine kuti mudzinza mako makaberekwa muriri watatu asi ndaona hanzvadzi yako yakashaya munin'ina wako akashaya ndiwe wega watosara ndozvitoripo saka ndiri kuziva here kuti chii chikuita kuti vamwe waite sei wafra parari ndikati ini handina zvandoziva saka sekuru wanditsanangurira wati nyaya iwe wega ungaigone nditoda chi baba wako wakakubereka saka unokwanisa here kusvika panapa nababa wako kati sababa wangu ini handina shuwa ndokwanisa kusvika nawo pano asi nedambudziko ramataura ndakutokurumbirawo kuti nditirawo zvamunonditira kuti baba wabvume kusvika pano saka sekuru wanditirawo zvawakanditirawo zvishuwa ndikanosvika ndikaitawo kumba ikoko baba ndikazovaudza nyaya yacho chakatondinetsawo ini baba wacho ndowangu wakutondipawo puresha kuti handeikwirwi saka muchionawo nhasi ndasvika nawo pano baba nyaya yekutaurwa nemwana muri kuinzwa kai ndiri kuinzwa sekuti tisati tadzokera kuna sekuru imimi pane here zvamuri kuziva zviri kukonzeresa kuti vana venyu vaparare kubva kumudzimai chowani ndiri kuziziva chii chamakaita tisati taenda kuna sekuru mutaure mega kana pane zvamune masirira sekuru anozotiudza inini chiri kushanda kumapurazi ndakaenda kwachikoto ndakanopiwa kamuti iko kwachikoto ikoko kanga riko kuda kundisivisa musha pamwe chete nokuda kuti nditomupurazi wanga ndiro saka manje kamuti aka kandaingogara nako muofisi yangu kandaipfeka saka musi wandikasiya ofisi yangu kuti wacho nemadzimai ndipakabata kamuti kaema chakabvawanemo saka ndaanza hana yangu yakaita sei yakaroka kwakati hana yangu ndakanaswa kuti mushonga wangu waita seirobatwa mudzimai wangu mudzimai wangu ndopakatanga kurwara ipapo chikurwara ipapo mudzimai wangu anaita mazuva akawanda mudzimai wangu aripafa ndopandikatama kuti mushonga wandikatorawo unogona kunge wandipatukira dzamara mwana uyu pese paaifamba
ndifamba haindibata asi ndaitoziva kuti pane zviri kuitika soda vatasi soda wapanduka mushongo ndaitoziva pane zviri kuitika saka manje mwana yaramba achitaura kuti baba ngatifambei saka ini ndaapesema ndairamba ndakatsika madzino chizoda kuti andikafambi nemwana uchipwerei uchiri mudiki saka ndakuzoona kuti zvinezvi zvakutondinetsa manje ndakazobvuma manje mushure monge auya wakuno achinditi baba pane kumwe ndatakafamba saka ndikudai mimi kutentetesa ndokusvika patera nhasi panapa apa mataura zvokushaya kwomudzimai wenyu kuvamwe vanin'ina vana vamwe vacho vavo vaitongofa mushure mudzimai wangu ndakatanga kufa futi vakazotera chi mumwe mwana futi vese vakatofa muda. imi makambozvifambira here kuti munzwe kuti mushonga uyo wamakatora ndo wakakonzeresa kuti ava vafe? makazviziva seko kana vaingofawo zvavo kana nekorera kana nechi? aiwa mushonga uyu pandakatora pandakapiwa pamuta ndakanzi akafanira achibatwa chi nemunhu kana kuti munhu wechikadzi kana kuti munhu chero munhu kana mubatwa chero ndonzi ana akuendera se noona saka inini ndakakoshowa musi wachero uyu pandakapisawo funisa kuti wachiwo ndopakabva kabatwa nechi nemadzimai ndopanaziva kuti zvinhu zvaita se zvatinyanga vakanga vakuudza here kuti kana mukakabatwa nemumwe munhu chii chinoitika? vanombodudza asi ndakangonzi ana yangu ita se kurova. Nyaya yangu iri pakuziva kuti makazoziva sei kuti mushonga iwoyo ndiwo wauraya madzimai wenyu, ndiwo uri kuuraya vanhu? ndakaudzwa ikoko kwandakatora mashoko kuti kamuti aka akafanira achibata uri nomumwe akabata nomumwe munhu chete unonzwa unoona zvinoitika saka ndakatanga kuzvionera chi pana adzimai yangu pakabata kamuti. Havana kutaura nyaya yerufu here, vangoti unoona zvinoitika? Vangoti unoona zvinoitika chete asi kuti pachafiwa havana kutaura? Havana kutaura kuti pachafiwa, vangoti unoona zvinoitika kakubata chete kamutika unoona zvinoitika. Saka kubata wakati kamutikako ndakanzi ana yake kamurova ndakazoti chii ndopakaziva kuti ovhusi andasiya se ikamutikamo ndichidzoka kubva kwakandiri ikoko ndisvika ndaona kuti ndapanga ovhusi yaita se yatowacho kamutika yakatorwa kaisiwa pasaidi. Pakafa adzimai venyu makadi kudzokera kun'anga yenyu yamukanoudza kuti mudzimai wangu afa kamushonga kabatwa? ndakaona unge basa rangu randikuita iro ndingaita se kuderera akuti ndandigombera ndikuona kuti zvichafamba sei. Ndobva kwafa mumwe mwana? Vakafa mumwe mwana. Mukati rega ndimire futi ndione chichamira sei? Chokwadi. Saka makatanga kuita mari here mukana kubasa? Ndaita mari, ndaitamba njuga ndikuchiwawo nevanhu sezvo ndandiri foromani ndaitochiwawo chi nevamwe vanhu futi papurasi ipapo. Makazoita foromani mapuwa mushonga uyu? Mari makawedzerwa? Mari ndaipiwa nemunhu. Saka chamazoti chikuru chiapa vana kana kuti mari? Apo manje ndaingofunudza kuti pamushonga uyu uchakwanisa kuchengetera mhuri dzangu but atozoona kuti mhuri dzangu dzakutongopera. Mazozvifunga kuti dzakupera kamwana wenyu auya? Chokwadi. Uyo akangwarisa? Mwana wangu ndiye asara manje ndopanoona kuti pera nokutondobvuma hangu kuti asi pese apa ndairamba kufamba asi pakazotaurira mwana iyeyo kuti baba ngatifambei mushure ngabva kuno ndopandakanyasa kuona kuti pera tifambe naye saka isairo kundori chete. Saka pamwe muri muroyi kai? Handizive uroyi vacho unogona ngove vakubhati ine handisi muroyi pamwe ndakapiwa uroyi nechirokoto wacho. Nekuti kuti makatanga kuziva kuti mukadzi wenyu afa hana yarova asi hamuna kuda kuti mudzokere kun'anga munotaura kuti shamwari ndimisiriwo zvinhu izvi zvinenge zvatora mukadzi wangu, makati ime muramboona kuti zvinoita sei, zvichireva kuti maida kuramba muchiona kuti mari yangu iri kupinda here uye ndikupuhwa here mari yakawanda nemurungu ndikusumudzirwa, makashaya hanya nevana, saka tiri kuti muri muroyi. Ndakazoita hanya mai ndaona kuti ndasara chine mwana mumwe chete ndopandakazodzoka kuenda koko kwandikatora pamuti kake akati chii? Ndakasvikira n'anga acho chokoto wacho ashaya akafa. Vana vasvika kutaura navo zvikanzi aisati tazvigona izvo. Baba vaitaura kuti vaine zvinhu hamuna kuita sei, hamuna kuya nazvo sei. Rega ichidzi kuna sekuru kuti mataura zvese here. Muzukuru ari kubvuma mhosva yake asi handisi kuziva kuti ataura zvese here maringe nezvakapedza mhuri nepasvikawo nezvaaibata. Handina kuzonzwa kuti mari yacho yakashandei hangu yavaipiwa nemurungu vazopiwa mushonga zvanga zviri nani kupfuura vana. Handi mari yapera kunjuga zvake.
angari mutambo uya wenjuga prazi ipapo anga ari mukure wegureva ichokwadiwa Chokwadi. saka mukufamba imomo iye paakaona kuti mukadzi afa ane zvaakaona mushure ngabatirwa nje mukadzi afa pane zvakaita sei zvaakaona akabva atodzokera kuenda kuchipinge kwakaenda kwaakanotora nje mudzo ndizvo zvere Chokwadi muchiro akanaenda kuchipinga akaita kwachekoto zvakare. aenda ikoko akanosvika akaona munhu wekusisina ndopa akazodzoka agara nyesokuti kondochidii mudzimai aita sei ashaboti kana akanga atopanduka iye mishonga yekuti munhu unogona kuenda kun'anga unobatsirwa hako asi mushonga unopiwa uri mhiko nzizi usacheuke kana kuti enda unosanganisa nechibage usukira panenge pachidya kuko nenge mishonga yaine mhiko saka uyu paakapiwa mushonga akatonyatsa kutaura mushonga uyu haudi kubatwa padaro mukadzi ashaya hapana kuita kamazuva ndobva kwatoera mwanakomana uyu mudzuru achiri anawa mwanakomana uya hapana kuita mazuva akangoti musoro ndokuenda mwanakomana ari apo akafamba anenge akafamba but murume wairamba kuenda kuti agone kuona kuti chii chiri kuitika asi mwana uyu anga achizvibata but nhau yange iri pano ainge achichababa ndoatangira pato nezviri kuitika ini ndichafawe zvinotyisa february yevatabva ino mwanasikana iye achiziva zvake zvandakanotora zvihe ndo zvinokonzeresa akaramba akanyarara kuti achiziva kuti ndichaenda kupi kwaakanozvitora munhu akusisina achitsvagawo mazano apasisina mwana uyo akataura akangotaura kuti baba ngatifambei murume waitogumbuka asi kuti agone kuzosvika pano ndinotenda kumwanakomana kuti paakagara nemukadzi wake kuti uyu mwanasikana dambudziko riri paari handigoni kufamba naye iwe imbofamba naye imbobatsirika kune kwandaona ndopaakasvika pano asi ndakaona kuti inini handigoni kana wauya pano handigoni kupera padare rimwe chete kana ndine zvandinoona ndinotaura ndosaka munhu andichitaura kuti sekuru havataure kuita sei kudiwa ende ndotaura zvese zvanenge nchiita sei zvandinoona ndo zvandinotaura saka ndakakwanisa kuvarapira mwana wavo kuti mwana agone kuita zvakanaka vagone kudzoka pano aiwa tinotenda asi kubata murume uyo akabata zviri zvepabasa neyuka kuti aiwa ndigare ndichionekwa nemurungu zvandinenge ndataura murungu aite sei Anoita. asi zvapedza munhu kubva kumudzimai nevana vaviri zvona zvatosara yemwe chete anga achatoenda futi saka anga akutochawe kuti kondechidii saka nhasi pasvika pano ine handimire kutekedza matara ende ndofamba nemo kuti ndigone kuita sei kuvabatsira hongu zvimwe zvaakutaura ndizvozvo asi kwaakanotora mudziyo kuchipinge zvino achinawo here sekuti taakuziva izvinezvi kuti wakabatwa mudzi uya uya saka achinawo here mudzi uyo mudzi ananga akatongoputira zvake ko uchashandechi andova kutongopedza wakutongoda ropa kwa kwazoona mudzi wapanduka wakurwisa vana handisikuura kuti wakutoda ropa mauya nawo here mudzi Mudzi ndawasiya. ndo nhau iri papi iri apo musuwo saka vanosunungurwa sei sekuru vana mwana sara mumwe chete uyu kusunungurwa vanosunungurwa zvavo asi nhau iripo ndeyekuti
ndanga ndichida kuti vauye nani nababa wavo sezvo zvaauya vagone kuzvuma nekuda kuti murume afamba ende hapana paaibvobvumirwa baba kuti hongu ndite zvandakaita hapana. Pano ndikatotarisa noshaura kuti atoneta kuti rega indonedzawo kwasekuru amai ndokusvika kwaitawo papi pano. Saka ndikati nayo ina handimbomira kuti asekubatsira ndokubatsira muzukuru asi chokutanga ndorababa wako kuti ugone kuchena dare rako nezvakaitika izvi zvakutoda vakakubereka vari papi vari pano. Hongu remwana wako enda ari kunda asi ndakudare chi iri rekuingwa makaberekwa tugone kuona kuti tobatsira masei. Anga sisina mazuva ndianga akatomirirwa kuzi mudzi wakatopanduka. Kutaura nemwanakomana wasekuru chakakupai kuti mufambe inyaya yemwana chete? Hongu inyaya yemwana iyoyi plus ininiwo pacho zvangu muupenyu sezvandoita hapana chinofamba chero ndikashanda pabasa handipiwe mari ndikaita bhizinesi rekutengesa chero ndikatokweretesa kana munhu hapana chinobuda. Saka ndakazongona kuti zviri nandigara iwo wana wangu chaiwo kana uyu akutongoitawo zvichiwindi musikana ungogara achingotenderawo mari hapana ana chikutombobuda. Kana iro dambudziko rakaita kuti hanzvadzi yangu nemunina wangu ashaya remusoro nekurutsa kana ropa rakutopindawo futi kuwana iwo. Saka hana kutongorowawo kuti zviri kumbofamba sei. Ndo zvimachete naye sekuru ari kukurukura muzukuru wenyu kuti pane zvakuitika kuvana? Zvingave ndizvo nekuti inini handizivi kuti mushonga wangu shuwa bata wakaita ndokupanduka kwavaita chokwadi chikutaura. Asekuru tidzoke kwamuri apa avari kutaura kuti vana vakuitawo zvakaita vavanina vake nehanzvadzi yake pavakashaya. Ndo zvimachete zvakunanira kuvazukuru? Ndeveropa ka. Alright. Ndeveropa ndosaka vanhu zvandakati ngaagone kuya nechi nababa nokuda kuti apana baba pano ndopachabuda chi zvizhinji. Muno hamuna chinowanzika munhu ukangopinda muno wega uchatanga kutaura zvese zvaukaita hamuna chakawanzika. Sekuru amada vataura kudiwa ende vanotaura ncho chavanenge vaona. Baba vatingato vakanotora kamibati baba uroyi waakatoita pane mitumbi yakatoenda pasi saka ndo uroyi wacho iwo pavakazviona kuti aiwa mudzimai abata mushonga wangu panguva iyo vakambomira asi dava vangu vakaenda munhu iye anga achiri upenyu anga achiripo. Kukundika hongu ndozvikunda kuti tigone kupedza chi dambudziko ndinoipedza nokuda kuti vega vakuzvibvumira vasina kumanikidzwa vachitaura vega mafambiro avakaita. Saka kuvabatsira ndovaita sei ndovakaziva chandikuda ndichoda kuti murichi mwanakomana sara muchete ararama nevana vake pfuwa vaitawo zvakanaka. Asi padambudziko emusikanawo haisiri kubva pana babavo uyo akadana nemunhu rokwanga agadzirwa iro rakapera. Asi wazozvirangarira here kuti pane murume womunhu wawakadanana naye? Wakazoziva sei kuti murume womunhu? Ndakazotongoudzawo nevanhu kuti murume womunhu asi nanga ndatogadzirwa daro. Iye akanga asina kukuudza kuti murume womunhu? Anga asina kutaura. Saka tichienda kumberi wakuita sei kana wakuti munhu akutsvaga zverudo kwauri unoita sei? Jesu tanga ndatomboenda unoona kuba kwavo nenzai zvakamira sei kana kuvhunza munhu anomuziva. Handiti aiwa tinotenda amai mashoko enyu kuna sekuru mwanasikana akarapwa kwa tombosiya dzemumusha vevarume venyu tomboya kune enyu. Mashoko angu kuna sekuru nditotenda zveshuwa vakandibatsira dambudziko randanga ndinaro ndandasara atotaura kuti nemhuri yangu igarewo zvakanaka nekuti zvaona wangu wasunungurwawo pachikamu changa chiripo. Ndotenda sekuru nekundibatsira kwavakaita
mashoko angu. Handiti. Tinotenda. Mwanakomana chii chiri kunetsawo muupenyu hwako iwe? Ya, inini chikunetsa, inini handina basa but izvi zvindiri kumboitawo zvangu zvemakombi. But zvinombosunga apo neapo pekuti ndikatomuka makuseni ndotogona kutomuka musoro uchingotema zvokuti ndotogona kutotadza kutomuka chaiko zvokuti ndongoramba ndakarara. Pedzisira zuva iroro ratongonyura ndisina kana chandamboita zvokuti izvezvi ndinode kutoti ndikabudawo ndotomboti pandawana ipapo ndoyandopawo mai tombowanawo zvekurarama nazvo mumba. Saka iye zvinezvi waakuziva kuti sekuru ndovanga vachikonzera izvozvo baba vababa kuda kuvati kudii tisatadzokera kuna sekuru? ya inini handina hangu chandingakwanise kutaura sokuti inini ndichitoriwo chana but ndakufarawo. Uri mwana ari kutsvaga basa ba? Saka ungashaya zvokutaura. Inini chandangoti ndangotendawo sekuru vakatibatsira izvi tasunungurwa mai ndinovimba kuti takukwanisa kuendawo kubasa sokuti ndichitobvawo kumagrade 1 kusvika grade 7 ndaitogona singaiti but kusvika form 3 form 4 pandakazonyora zvakatoshamisa chaizvo kuti mukomana aindava chii chaitika. Ungakaona rima? Ndenda kuona zero. Kana kuti woti wanga kutambawo zvako? Nikisi. Hayo inini ndaitotsvuna zvekutoziva but handinozoziva kuti chii chakazoitikawo pandakanyorawo. Kwakanaka, akatidzokere kuna sekuru. Muzukuru ndaigona kuchikoro hatichazive kuti kutamba here kana tinobvunza kwamuri sekuru kana kuti izvozvo zvekwababa ndo zvakanga zvaakumubirawo njere zvekwasekuru. Kutamba hapana kutamba nokuti mwana iye vamukuona mwana baba wake chaichaye munhu akavhurika chikoro chiri pepapaya asi chikoro icho chakashaya kuita sekuenda saka naiye chaiye hakuna kwaanoita se kwaitomboenda nokuda kuti baba sekuru wake chaiyo vakangwarisa murume munoona vakangwarisa samudherera akangwarisa murume wake. Alright, tikupanzwa sekuru. Ndo pakasunga zvese kusamana ndakazoti aiwa ini kuti ndigone kusunungurai hapagoneke kuti ndingakwanise kusunungurai sekuru wako wasika kuti baba iwako iwe vasipo ndopadzindeka ndopane zvese vakauya vakataura vakapfuma chokwadi nezvavakabata togona kusunungurana sematauro akuita ndimo nemo. Aiwa, tinotenda sunungurai mhuri inosunungurwa. Hayi ndichavapa zvandichavapa kuti vanoita sei vanoshamba asi handizive kuti mudzi uyu unokwanisa here kunopisa muzukuru kana kuti Vada sekuru haipapo kana kuuya nawo pano zvese zvamunenge vada kutuma munhu ungoita sekuru ndoda kutosunungure mhuri yako ata vachakuregera kusvika papi nokuda kuti vakadeura kapa chokwadi sekuru nezvekubata ini kwandiri nikukusunungurai asi vafi handizokuti vachakuregera kusvika papi pandiri kubatsira nemhuri yasara iripo kuti isatandazike igone kubata chinooneka iyo zvino zvomabasa kwacho kwaiti kumabasa kwacho ikoko zvawaitira izvozvo ndopi mugowo wakawana kuti iye zvino zvawakabata wakamisikidza kuti aiwa ndakawanawe ndechipi? Hapana sekuru. Asi mhuri yakaparara, mudzimai akaparara, izvozvo vana vari kutandazika nekuda kwako. Haiwa baba sekuru ndikumbira uregerero. Uregerero hakwanisi kukumbira ini nokuda kuti ini indangobata zviripo asi kumhuri yako ndiyo unogona kutaura nayo, unogona kukumbira uregerero nokuda kuti inini zvandiri ndidzinza rangu nemudzimu wangu inini hakuna zvaungakwanise kundiita
asi wakakwanisa kuona kuti mhuri yako nezvaunokwanisa saka mhuri yako ndiyo unokwanisa kukumbira ruregerero rwako. Kwangu kwandiri kusunungura pane mapfundo akasungwa ndosunungura mapfundo ano mushure ngemaregererano makumbirano ndozvandokwanisa kuita chete. Tapanga sei mwanangu kumbira ruregerero pane zvese zvatikabata indasakisa zvinhu zvese zvirege kufamba izvi kamuzi kandikatora dai ndokakandipandukira saka kuti ukumbire kwazukuru wangu apa nomuroora wangu kuti ndiregerere ivo nandikwanisa kuregera ndinotongo kuregera ipakuti mabvumo makusvika kudarira siku chokwadi ipapo ndokwandingotenda kuti mabvumo akusvika ipapo wandigona zvakawanda izvi tozozvionawo izvi wandigona ipapa uye ndikafunga dzadze yangu yakashaya munina wangu akashaya iko zvino ndasara ndindega vana zvavari kungoita kungozvionawo dai pasina uyu kuti akazotera kusingapero dai kusvika sei kuna sekuru kuno asi dambudziko rauira akapita kuti tizoona dambudziko rese iri handimungozviona ipapo asi mipesa mangonyarara ndasingazivi kuti mushonga unopanduka mwanangu Zvaunongouzwa here muzukuru handitawakauza kuti mushonga haunobatwa ipapo manje ndopandikatazonyatsokunzwisisa kuti wabatwa unoita sei sandopanduka gara maziva zukuru. Kana waenda kwaunenge waenda ukanzi mushonga uyu enda unoshandisa usacheuka haudi kuonekwa nomunhu kana kuti ndogeza nogezwa usiku zvavati mishonga inenge ine mhiko yakaipa hamuzoigona. Mushonga unongoshandiswa ipapo uchipera kana wachidorugeza 3 days ugeza 3 days upera zvakadaro kwete kunzizva kuti mushonga unogezwa usiku kumasikati kokuseni. Mishonga iyo unokanza mishonga itaura ine mhiko munopedza mhuri iye zvino zvimhuri yapera imwe chete asara iwo paipa unoda kuchengetwa zvawakaitira iwe uchiti zvandiri kuita zvinhu zvangu zvichafamba zvakanaka zvadhakwa chii chauri kubudisa muupenyu hwako raramwako ndezvipi undinongedze kuti ndine ichi chandinacho hapana chandinacho pabasa pacho chaiche pawakaifungidza zvinhu zvangu zvinotanikira zvakangoperawo zvakadaro wakadiwa wapiwa wakana motobike mitututu zvavo zvimitututu chaicho kunzi bhasiboy wangu bhasiboy wabwino hana muna ndichitiwa bhasiboy wabwino komanje apana ndimoipa mbumba inataka kuta mbumba muichita kuti midzonga nione handipese ndichitawa ndine mkuru pane mfumo pano kuenda kavhina makaza muri kuoneka kuti anenge auje wacho lero aja tu lero vantu vajewa nauje wacho kugure kuenda mukavhina nyawo muri makondorero kulero chani chiri kuchitika mungatiuza kuti chani chiri kuchitika anasekuru ndiziva kuti chii chiri kuitika nhasi muzukuru kumashure kwese ukanga uri mufaro wega wega uchinotamba njuka uchinotamba zviguri nhasi chinoziva kuti chii chiri kuitika muupenyu hwako muzukuru ine handitaurire kudiwa ine handichekuengwa zvandaona ndo zvandinotaura uri muroi ndotaura neizvi ramunokwanisa kunzva ndati uri chii ndohwewe wakaita nokuda kuti wakapedza mhuri wakauraya mukadzi ukapedza ukauraya vana vaviri iyezvo wako chaiva wakatomuraya nokuti haana chaanobata chinoonekwa vazukuru chaiva kutotandazika. Wondiregera muzukuru inini ndinofumura pane muroora kudai ende handinyari ende handiche handitaura kudiwa zvandaona ndo zvandotaura ndati uri muroi ndohwewe wacho chandaakuda ndoda tuve nemudzi wako pano ndigona kukuchenura ndoda tuve nechi kubva nhasi kana waenda kwaunenge waenda
usafa watibata mushonga kunzizo unogezwa usiku ende gara watoregedza nekubata mushonga uyo nekuda kuti paucha ndichakugeza ndine zvandichada kuita niyo chauchabata chese chichakupandukira zvidzokere kwauri inzva mwana wako taseba handikwanisi kukuregerai baba nekuda kuti kumashure kundakarwadza kufa kwemunin'ina hanzvadzi amai hongu mabvuma henyu jekere kuti ndozvamakaita kuda panga pasina kuti nzeve vakasvika pano nemwana uyu zvasvika pakudii vaipera vese uchiziziva zvako saka ndomuroya ndouroyi wacho ndovanotanga ndounonzi uroyi wacho bhozi wakatouraya urambe kuti hausi muroyi wakatouraya wakatodeura ka mitumbi mitatu iri pasi kone yava kutandazika ndokuda mudziwo wakwanhikira kuzodzokana uye naupano pane zvawamanikidzwa une chekutaura kana kuti pane zvandawedzera akugona manje mwana wako anga achitowo chakura aitoti baba wakwanise kuya asi ndine zvandakamira kuti enda unogadzira baba wako anosvika pano aitoti kunyepa sekuru baba ndafamba makawanda mandafamba but baba wabvume kuita sei kusvika kun'anga wada kuzvifambira iwe wega asi nevanhu havadi ndatenda muzukuru ndikuda mudziwe ugone kuya nawo pano tugone kuchemura nanditi pane mashoko amungada kutaurira vazukuru venyu vari kuona here pachivhitivhiti apa takanangana nenyaya dzekubata idzi mishonga yakasiyana-siyana uyewo nezvimwe zvamunobatsira vazukuru kana vachinge zvinenge zvichivatambudza muupenyu hwavo zvamunokwanisa kuvabatsirawo mudare rino rasekuru Amadu. aiwa pakanaka muzukuru aiwa wagona nomboti pane irori ka vazukuru kana muchiona kazvaitika zviri kuitika izvi zviriko kana manobata mushonga kwamunoenda muchinzi munopiwa mushonga ngwadza kupiwa mushonga kunzizo mushonga haucheuke haugezwe usiku mushonga iyoyo kaika ine mhiko mushonga wakanaka ndokupiwa unzi enda unoshandisa kana uri kugeza ungogeza ipapo masikati machena zvipera kwete nzi enda unogara nekamudzaka kukunzizo kamudzaka kana uchifamba haufanira kufamba usiku kana kuti haufanira kuti pamanenge kari uchipedza kugeza uchinja wesa umu zvimwe zvacho kokwakanganwa zvoti mishonga yanechi ine mhiko svagai zvinhu zvakanaka zvinogona kuita sei kukubatsirai kwete zvinhu zvinozopedza chi mhuri uye zoti nevamwe akabva pano musi unomu dare usha makaona vazukuru vandakabatsira vazukuru ava yokuti kana mafirwa ndichataura ngo haisati rapera dare vari kudzoka pano tiri kuvamirira kuti vadzoke papi pano nemutsvairo waitaurwa mutsvairo togoda kunyatsa kuona kuti mutsvairo uyu mutsvairo chaiwo here chii chakamamiro akaita mutsvairo uyu ndozvo zvimwe zvatakamira kuti vazukuru vavaita sei vadzoke kana vadzoka toona kuti tiri kufamba sei asi chandokumbirisa ndechekuti kana masanganidza nedambudziko rakaita seirori iri chataura vamwe asi ndangoti regai nditaure chidimba masanganidzane nedambudziko irori iye mafirwa kudaro zvisina tsarukano zvamusiri kuningira chandinokumbirisa vazukuru uyai musati maviga munhu wenyu pano vasati vaviga nokuda kuti mushonga wangu inini ndinokubatsirai musati maita sei musati maviga munhu ndine zvandinoita munhu wenyu asati aputika tinogona kuti dzose chibate chi munhu akaita chi akaita izvo saka zvizhinji ndichataura pachadzoka vazukuru avo pavachari mutsvairo wavo togona kuona kuti mutsvairo uyu waishandisa chirudzi
Tinotenda sekuru. Saka ndinoti vazukuru vawana dambudziko musagumirwa kana kuti ndakambofamba ndaneta ini handira kwandichaita sei kwandichaenda. Uya pano tiri kubatsira nokuyambutsa. Handisi kuti ndogona zvandisingagoni ndokudza kuti zvandigoni handigamuchire zvese. Chandiona kuti ichi handichikwanisa ndokudza muzukuru chandichiite sei handichigoni. Zvandiri kuita nezvamuri kuonawo izvo aiwa sekuru vanoita sei vanogona. Aiwa tinotenda. Ndinoita zvakawanda zvangu asi mushure mengoiona dambudziko yako ndouchamati sekuru ndedambudziko rangu rakati. Kana kuti aiwa hausi kumboziva kuti zviri kufamba sei sekuru toda kuti mundivhenekewo. Pano ndiri kuvheneka ndinokuudza kuti zviri kufamba sei zviri kubva kupi. Kana kuti aiwa sekuru ndoda kuti ndizvionere ndega girazi pano riripo unozvionera wega papi pagirazi wega iwe uchizotaura sekuru ndaona icho neicho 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 zvinhu zvangu zviri kubva pakadai pakadai. Saka sekuru ndoda kuti zvinhu zvidzokere papi kumuridzi. Ndiri kuitira zvauri kuita sei go back to sender. Go back to sender. Usati kana wasvika pano matare akasiyana ezvemukuona kuti vazukuru wabva kwawakabva nedare kure vachitenderera. Asi ini kana wasvika pano ndinedza nepandogona kuti ugone kuita sekubatsirana. Ndega kuti kana waona kuti wauya kana kuti zvakunonokera waitawo kana vhiki rimwe chete mairo kuti sekuru zvinhu zvangu hazvinotanikei kuite muzukuru. Ivava kuti wauye pano kuti wagone kusvika pano nababa wavo. Ndega ndikubvunzirei kuti vane mwedzi mingani kuti wagone kuzosvika pano baba waguma. Vazukuru mune mwedzi mingani kuti muzodzoka muve nababa wavo. Vane 4 months. Handimkuita kuti pane 4 months kuti vagone kusvika nani nababa. Asi mushonga waitoshanda zvandakaita zvaitoshanda zvigone kudhonza chi munhu agone kusvika pano. Asi nhasi uno wagone kusvika pano baba ivava ndo wanga kutotsvaga mwana kutoona mwana kuti ngatichienda kuwe kwawakaenda. Saka nhasi waita sei wasvika asi pane mwedzi mingani 4. Saka usarase mberi kunokufira kunzi zvandida kuona sekuru pananzi zvandaitirwa nhasi chapamwe zvichaita zvakuita musiwo. Vamwe vanombofona kwavazukuru vaita hasa zvaita pangoita zuva rimwe chete. Saka chinoitika vanhu chekuti sekuru kazhinji nguva zhinji vanenge vari mumataro. Ini handigari nefoni runhare harisi ndogara naro runhare runogara nevazukuru vangu. Iyezvo sezvakaitika sezvazviri papa ndine vazukuru vandinavo vandikubatsira. Uchafona nishamukanza mafoni yakurira yari kudairwa nevazukuru ka vangachatora foni vazukuru vachiana vachinipa ndichitipanda matare kudai muchataura sekuru vari mumatare ndo matare acho kaiyani kodaongori ndiwe ndiri kukubatsira kudai ukurwarirwa kana kuti dambudziko riri kuita sei utorwadzwa ndichatora here foni ndakusiya dambudziko rako randikubatsira mwoyo wako unonzva sei. Saka ingozvigamuchirai vazukuru mukanzwa kuti sekuru vari matare hongu anenge ari matare handikurasei vazukuru vangu vese ndinokudai kunyange une kwawakaenda zvisina kufamba zvakazodii dzoka usarase mberi nokufikira uya kuna sekuru ugone kuedzawo dare rako uone kuti sekuru vanofambawo sei nedare rako ungabatsirwawo sei ugone kuyambukawo semambukiro yakuita vamwe uchayambuka chete. Ava nhasi takasingafungira kuti vachaita sei asi vadzoka mwedzi mingani 4 mwedzi 4 asi vauya ndikakwanisa kuvapandira matare avo. Saka nemi vazukuru kunyange uri kupi kwauri ikoko unobatsirika muzukuru. Asi chandinoda uri kwauri kunyange uri kuaustralia kunamibia kupi kwaunenge uri kana uida kuti vana sekuru tinokubvumira kuti uite vhidhiyo kuona ana sekuru. Munhu wauchataura naye muzukuru wangu haakurambire kuti ugone kusvika pandiri. Kana ndine vanhu vandinavo vachataura kuti musekuru vari matare nevazukuru vanavo asi vandapedza zvandikuita vachakupinza munani muna sekuru woita vhidhiyo kuona sekuru woona kuti ndiyo here sekuru wacho sekuru amadu iswa sekuru amadu mukuvaona ndivava havambochinja mukaona vasiri ndivo ivava zuva chiso chachinjozoti havasi sekuru amadu ndatina handitaure kudiwa sindiyangurira funi vava ndakauya kunozobatsira chiruzhinji
vazukuru vangu vanenge vachinetseka matambudziko. Tinobatsirana vazukuru. Pane zvese zvinenge zvanetsa. Zvandinge ndaona kuti handizvigoni aiwa. Kana ndikaudza isi muzukuru handizvigoni. Fana kurombesa ndowana vazukuru vamwe vanovhunza. Variko vanovhunza. Vazhinji ana sekuru tudawo ndiki mishonga kuti ndigone kuita sekuita mai. Kuromba sekuru havarombesi. Asi kune vaya vakaromba. Vari kutadza kuziva kuti ndozviturira kupi. Ndozvidzorera sei? Ndozvidzorera sei? Zvakunetsa. Chiuya manje kuna sekuru amado. Alright. Sekuru amado vanokutakanura. Pana udzipi? Idzodzo. Nevaya vakanojoiniswa yani satanism. Sekuru vanogona kuita sei? Kuzvipedza. Asi avajoinisi. Ndati vanogona kuzviita sei? Kuzvipedza. Ndo matambudziko amwe anokwanisa kuita sekuru amwe. Waona pasvika zvakadaro. Uya pana sekuru amado upotera. Ndikubatsira kuita nzikurombesa kana ndikujoinisa satanism. Aiwa kwete. Sekuru avadaro zikundiregererei. Ukazonzwa munhu akati ndakaenda kuna sekuru amado. Ini ndakanorombesa kwete handirombesi. Asi sekuru vari pakati pokukubatsirai pokukuyambutsai. Nezvamakabata. Kana unga uroyi. Wakunyatsoziva kuti ndiri kungonzi ndini. Kwauri kuenda kungopomwa unze kuti iwe wakabata usiri kuziva kuti zvirikufamba sei. Uya sekuru vanokupandira matare yayo. Vachikuchenura zvinhu zvako zvigona kufamba zvakanaka. Nguva ndoyapera vazukuru. Tichataura takamirira mamatare ari kuuya. Mutsvairo waye makaona mutsvairo. Ishwadare makaona kaisha naye namazuva. Takamira kuti vagone kudzoka panze. Toda kuona kuti mutsvairo rudzii. Vaikushandisa sei? Tigone kuchenura papi dambudziko iroro. Saka ndovatamirira. Iri ndodare rataitawo nhasi vazukuru. Yamuri kuona saka. Kune vese vane matambudziko akafanana neaya. Kunyange amwe acho akasiyana naye. Uyai kuna sekuru amado mugone kupotera tigone kuyambutsana. Ndatenda vazukuru. Thank you.